Anasi mari donetsa ndika. Mani pandakasika ningwa ine. Pika wangu ine. Apa kai. Mau wangu. Anu pani msike. Ah makasimberi madu. Siberi makani mikombasha. Ah tinofara kuri sei kwa viewer. Kungwata bva kuri nani hako ndimu naro basi. Ah tinaro basi. Kama napese pese pa kuno dzikinya miswe misike. Ah madha. Ha? Ngoro to kutsagara ramo zvako mato. Mari kuri nare. Hm? Mari. Ah kamwe ndipa 15. Ah, what did you do? I did it. I could do it. I got it. All right. You missed at 250. 250, yes. 250, sir? Yeah. Ah, I'm questioning you. Ah, I'm going to ask you. I couldn't come. I'm going to ask you. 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 I'm not telling my rich Buddhist. I'm going to ask you. Madam Sadaro. I'm going to ask you. I'm going to ask you. Ah, tingawe ni mari mpacha makatanga rinu tengesele pano. Sisi tututu darika tukutote hapa na mtu. Amada msada arudeni. Ha? Achipu dechito rema reche imna yoreche. Ah, ntina mari baiga ini pono kutinikadi ni. Asindi kanyawa one 200 yusa mkati ndi jina. Wana isa mga itaka. Mga itene ime phone. Dento topa. Oh. Eh. Dineka au nini kariyo kumbaka. Sika Samsung. Samsung. Eh. Doshi ana kotoshi topa. Eh. Ndiku dida yo hii. Asaka it's okay. Mnima utupa 50 yesa. Oh. Eh. I'm going to go to the phone. Ndita lacha kuman but apa kaipa ndikono mandi soka tindela zimwe manje. Ah, this guy. Deep body. Deep ball. Ah, book, you say? Zero tengeswa. Hans Mariko. E. Yeah. If only in the 250 is. 250. 250. Fingerprint, Jesse, ball, camera. Jesse. Mm. 250. You know, there was a good no, go now on a phone in the morning and I told you to talk about my son. This is until the phone. On a phone? I'm not sure to Tinga, but see, 250. Tinga's in there, and I'm wet, and I'm gonna watch you. And Tina Mari, but see. Eh? And Tina, you're planning, and Tina. Plan it. What's it? Plan it? Yeah? Don't go Kupaga. Kupaga. Aye, what's the matter? Pana pa ndipa kutsvaga mari anozvirina. Iwe, ine nemukadzi kumba. Saka ana nide kuti chero peso ka dress kakati peso nditarisa dai. Ana mabasa nazvo shamwa. Aiwa, iwe. Kana tanya dze bonde kautoni bvadzira panapa. Ini ndipa kutsvaga mari, asida kubroka mune base. Vamubroki. Nini vano vano ndenda kuchikoro zvese nsofu zvakawanda wanda. Saka zvonditaura izvi ndezvimwe. Saka munotipa I. Iwe, chindipa budisa mari apa. Anzve. Handina mazva ndakudzoti ndindiri kwere. Kana kana tanya dzakada auto ndi boy papa namba udzwere. Iyo. Isa man, iyo. Nindipa tsvaga maroto izvi, iwe anana basi nezvotaura zvicha. Ne mari dzangu nisha nemukadzi wangu newana wakawanda saka asina nani idzi. Ngai sera pana yenyaya kuti hanzi torata tesudi anana basi nazvezvi.